Operation Restore Legacy yatoona kuti is a task force. Panguva inoi yauya ichikurudzira, yauya ichicelebrata, yauya ichipraisa VP Constantino Chiwenga and the Chiwenga family. Panguva ino achiti, as we are now in the new year 2026, aiwa VP Constantino Chiwenga in family musatombodzokera kumashure. Famba naro dongi, famba handi zvigananda zvitize. Zisatapira mashoko anokuda nyuka panguva inoi. Noti bo subscribe or like out on the bell icon. Panguva ino tiinda painde Operation Restore Legacy samposta this picture muri kuona ra VP Constantino Chiwenga and wife. Kudanyira chiti, Happy New Year baba na mai mini Baloyi Chiwenga. 2026, a fresh beginning and a time to pursue new endeavors with new goals. Move forward with confidence and courage. May today 1 January 2026 and all of your days 365 days be amazing. Noting that 1 January 2026 is the first day of another 365 day journey. Be the shining thread in the beautiful tapestry of the world to make this year the best ever. Enjoy the ride 2026. Happy New Year and prosperous 2026. Zimbabweans love you. Aluta Kundinyowa. Ndo mashoko anobuda panguva ino yachichongwa neOperation Restore Legacy. Panguva inoi vari kuramba vachisapota the general VP Constantino Chiwenga Chronicles throughout the year. VP Constantino Chiwenga is threatened, has stopped and is interrupted zvigananda zvakanyanya nemaspeeches akaita. We have seen reshuffles, consolidations, tikaona promotions kumabarracks, tikaona even firings zvikonzerwa one man anoonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga akakutiwa pakawanda and he survived a lot pakawanda nemasituations akasiyana siyana. And panguva ino tikuona kuti this task force yeOperation Restore Legacy iri kuuya ichisapota the Chiwenga family ichiti rambai muchiendera mberi the struggle. Kana comment section medu muzamafunguro enyu motudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chit on the bell icon.